Yeah, I will play. Chendo no get it there. What's wrong with you? Thank you. Speaker. Andy. But I'm a corner. Inda can junior D. Hey, Stand now celebrity. I was if you thanks there, right? Hey, tabu mwarisana kuti Jina diabo ita chifino wakati kututora tatopenda kuti 3 minutes Chande but anyways tina big right panapo the blaze don't gonna mamhla look at the second hlanga yacho pakati pa first na second and it vari panapo but vanonzi Henry Charles ndauziva kuti Henry Charles rakabva kupi kuti explain iro madman mona sari kuti Henry Charles handinzi Henry Charles ndonzi Henry Chari yekusamusane senemu yangu Henry Chari biki ndo randakakura muchiziva kuno kumarenga chitamba bhora namukoma kwana posta namuchirodzo chitambira Sunlight Rovers saka noyangoti biki ndokuti andirimori mbiri muhombe saka naingonzi biki asi nonzi Henry Chari CHARE right Chari ko zvekuzonzi Henry Chari zvakatangira kubhuruwa zvandokubhuruwa ndiri kuanda 20 nani tangira na Peridaka ndiyakatanga Peridaka mukaradasi aiwa Peridaka ngari kocha weHighlanders kwenda ane churu ane Zambian name isari Zambian Peridaka saka mandevera anoda kuwanzira mashona ka but isora saka bhora ndakatanga kutamba tichitamba muchirodzo pano pachikoro pedapo tichibuda muno muna second na first tiri boys muno muna second muna first nedzimwe dzekuna third nomuna mushanga tokataita mabhora kuti 9 Sunlight Rovers chizobva muSunlight Rovers ndoma patakatorwa navanhu BAT ndakutambira BAT Ramblers ndakajoina end of 1982 hey ndandiri form 1 akatamba 1982 tambira BAT Ramblers ndopandakaita top scorer ndopandakazoya kutorwa neDynamos vakundidawo ndijoine Dynamos end of 83 ndopandakajoina Dynamos ndopandakatanga kutambira Dynamos end of 83 chibva kuBAT saka imi maitambira full back striker mid kana tichi ndaona ndiri striker namba 9 ndichitorwa nauri muDynamos ndiri munhu ainomwisa magoals akawandisa stiri ndiri kuBAT vanaitamba nawo kuBAT unfortunately kuti vamwana vakama vambotamba mumareserve eDynamos vamwe vacho kwati mupinda muDynamos like Linesroad Bafu Wilbert Msiya Adam Tangazhike Ekshep Chemwai John Ndemanyundo Robson Ngozi Andrew Ngozi Peter Andreadi ndakazotamba navo vese vakambotamba mutimu yeDynamos vachizounzwa kuBAT neDynamos tanenge azokwanisa kuzoimprove futi anodzokera futi Dynamos right nyaya ndakuinzirai panapa ka ndati muise kavolume kenyumbichana because munenge muri kutaurira pasi pane nyaya ndakaverenga painternet pane mumwe munhu akambotambirawo Dynamos ari kuEngland ari kuwanzira George kukanganisa kwaari kuita kuwanzira George kwaari kuita I think the memory muchira uwo ndiye munhu wacho ndakaiona hamwe yacho ari kuwanzira George Shire angara muna 14 nyaya iyoyo munoti chinazvo because inini zvangu hana basa kuti ndiani because iyo sasoccer player hatisi kuziva kuti chemo chake panyaya yaGeorge Shire ichiri papi zvinoita goti zvinhu zvakadaro ndezvekuti minokse wakaona wafana namemori wafana mwana mudiki kurisi kana isuna naJoshua mwana mudiki ufanira kutorisulta mudaro wemunhu Joshua pasina Joshua hapana Dynamos history yaJoshua ndoinoita kuti Dynamos timu ine Dynamos it's a community team ndevanhu vemumbari mungasonzwisa even ana meme vaitobva kumufako sikuzojoina timu yemumbari majuniors achitotrena mumbari mumesi aitrena mumbari majuniors eDynamos chidaro vese vafanira vachiuya vachidai vanofanira kurespecta munhu akaita saJoshua because community team haisi timu yekumufako seka ndingati sangatuke Joshua kana Joshua yakaipa Joshua yakaita itimu yecommunity yemumbari ana Joshua ndo mandikiri maelders emumbari ndo malegends edu Dynamos isusu ana Oliver Kateya Joshua David Mandigora na Mishek na Sande
vese ana Bernard Marioti, ana Josiah Kende, ana Obadiah Sarupinda, kuna vanhu vose vari mumbare, ana Jairus Banda vese vanga vari mumbare vese, ana Alice Mexicano vese ndo vakafoma Dynamos vari mumbare vachisenza paBET. Saka it's a community thing zvokuti mufana chinenge chamugumbura kuti angagumbura kuti Joshaya akazenga ari chairman 1998 wakatambwa final weAfrica Cup of Africa aiwa kuna AFCON wakatambwa Champions League Dynamos versus ASEC Mimosas. Joshaya ndiye anga ari chairman. Saka vanotaura kuti mari havana kunyatsonzwisa kuti mari zvakafamba sei zvemari kunyatsonzwisa vachite Joshaya akaomera kuti ape vanhu mari. Asi Joshaya angasiri ega muexecutive. Joshaya was chairman weboard vambanana Lloyd Gwindi, vambanana Leslie Gwindi, vambanana Lloyd Hove, vambanana vakawandisa vanga varipo vanga vari involved pasini road. Asi blame inoya kuna Joshaya kozi ndiye anga ari mukuru, ndiye anga ari chairman weboard. Apa zvangofanana nekungoti dai anga ari politics, blame kana tingoti iri ZANU-PF, blame inoenda kuna president anotungamirira ZANU-PF, but motion inenge yaparwa nevadiki handei zvidunyaya zvokuti mafungiro angu andaita ini ndekuti Memo is a son of Dynamos, mwana weDynamos akakurirawo muDynamos. Saka haifana kunge achiti Joshaya akaita zvakaipa tongo Joshaya ungosina kunaka wongwe tese takatamba bhora Dynamos hapana akamboyazopuwa mari yekuti yaimugutsa. Tisakatotamba Dynamos kuti takatenga land, takatenga imba kuna Livingstone, takavhura shop kuna Julius Nyerere. Dynamos kwako iri shop yeDynamos, iri shop yeDynamos, imba iri imba yeDynamos yaisvikira maplayers anobva kunze yese iri ingari muna Livingstone, takaita ground kuno Kota Falls. Asi zvese zvinhu zvakatengeswa hapasina tasara tisina chatina. Ndo zvataifanira kubvunzana izvozvo kaikona kuti kunze kuti blame Joshaya. Ngatigare pasi semaformer players kuti maassets akambofamba sei, zvinhu zvatandinazvo izvi zvakaenda sei, tiwane solution yekuti vake Dynamos. Izvo zvatingati kuvaka kati blamana kuti ngakazodai hapana chatinosolva kana one even chatinosolva hapana. Ngatigare pasi kutangira komana zvinhu zvakafamba sei, tandine ground hatisisina, tanga imba kuna Livingstone hatisina, tione vanhu vakaauthoriza kuti zvinhu zvitengeswe, chikweredzi chakambenge chaitwa panotoblema Joshaya. Ndora yakaplaya pati yake kuti Dynamos nhasi ndiye ane chidhina chake chaakatovaka akaona muchana chihombe ende akugara kuGlenora, but inini waendadaro ndiri munhu anogara ari paintaneti, ndiri kuno kuZimbabwe, ndiri kuCanada, inini Memory Muchidawo wandimuziva sandambomuona muupenyu hwangu. Saka ndikungokubvunza ina handikambomublema nezvaakataura, but vamwe vanhu vanondiziva vanoziva ndosiyana neni. Vaida kuti ndingobvunzawo kana munhu weplayer weDynamos kuti kana pane nyaya iripo pamwe iye Memory wacho ane nyaya yawo yake. Aiwa ana Memory nyaya yake ndeyekuti munhu aifunga kuti paChampions League hongwe tingataura kuti pakadyiwa mari, asi mari iyi yakadyiwa nevanhu vachiti ndo mafounders eDynamos, fathers of Dynamos, including Morrison Sfera. Saka haifanira kublema Joshaya achiti ana Moses Chunga wanga wabuda Moses Chunga wanga varipo, ana Moses Chunga varipo vanga vasiri involved wachiri maplayers anga atoo coach time. Saka ndozvokuti tese tofanira kutogara pasi kubva kunana Moses Chunga wacho kunana Sande kuna nani wese former player weDynamos, togara pasi toona way forward ine Dynamos tiri kuenda kupi, because Dynamos is a community team. Dynamos inofanira kunge iriyo inogarisa maground ese mumbare, zvikoro zvezvemumbare, nzira dzemutare dzinofanira kuziva. Dynamos yaisubatsira kaCommunity munhu zvakasi timu yeCommunity ndoinonzi Dimbare chainonza muCommunity why tongoona kuti kana yangodyiwa chete vanhu vanongorohwa mumbarimo, asi kai timu yeCommunity yofanira kubatsira Community chii? Inini zvangu handisiwe kugemu zvekuti mungangonditaurira kuti ikabatsire sei. Tisemfield tese Dynamos ndo timu yemuCommunity mumbare inonzi Dimbare, ndo Dimbare yacho. Ukanda kuLiverpool kuya kunoona ana Liverpool vanobatsira kumaintaina that city yaLiverpool ana Manchester, handi semunhu ari kuri foreign uzive tiri Manchester, tiri Manchester nditi tiri kana Nottingham Forest, tiri kupi Nottingham Forest timu yavo yebhora ndoinoita sei inoona zvimwe zvemuCommunity kunyepe
ndizvo. Saka isusu uri kuona Dhimbare iriyo Dynamos team yedu taitira musangano paStoda. Ndomwe taitira musangano. Musangano unosangota zvichiitwa pafana. Dynamos. Saka ine zvinonzi musangano uri kuTown. Vana havasiko kwataitira majuniors kuseri kuna number 5 kumagrounds kuseri ndiko kuri majuniors eDynamos. Ndiko kwacho kwakatamba anamfana memori wana wadiki. Kubva kumanda 12 vari kuMbare majuniors eMbare because yanga team yekomini zvizvo zvaoneka kuti kumbare hostels vatombokuziya kumbare hostels seri kune ground inonzi number 5 inonzi number 5 ndokwangu ni Dynamos vachitrainwa vafana vaya vana diki na Daniel Didid late vachitrainwa ndokwangu ni majuniors ese Dynamos akabva ari murengi juniors eDynamos visakabva kumbare ichi saka inozoti Dynamos inozviya kuchechu yakutrainwa kuchechu akusina kana one junior munombari mucommunity menyu inozvi Dynamos inotraina muna Zimfos takabva parufaro first team inogona kuti zviti takaupa ground asi majuniors tichatora mwana wangu irini ndichadzisa pashikirai kuti aende muchechi takagona unless kana achitopinda muchechi uriko saka chatinoti team yecommunity chii pamwe yagepe ngotsvaga mari maona because even kana kutaura kwatiri kuita ka inini ndine voice handika because ndogara Babylon handika uye ane voice yekuti anogara kuUK pamwe ari kutaura chingodi anoteererwa point yacho ndo yekuti tese tine platform yekukwanisa kutaura but mapoints edu ndi anozvisiya ona ndezvekuti Dynamos haisi team yekuti team yevamwe vanhu kana kuti team yecommunity team yecommunity ine mafounders evanhu vemunombari Dynamos wada kunzwa kubva 1963 chidzi chatanga kutamba yaionekwa vanhu vese 11 nemasabu varawana kubva mumbari pane maadresi acho nedzimba dzavaigara vanhu 11 vese vabva rumunochi mumbari memory muchirawo ndokumfa kusi saka urikuona zvizvi kuti toti isusu Dynamos ezvinezvi takada kuti titarise zvinezvi Dynamos iriko tiri kuona one kana munhu womumbari hatozonotorwa Samuel asi mwana wedu munhu mucommunity medu muno example yataura zvaenda kutaura zvakadhi vakazonotorwa kuplatinum kadhi yamino muna pedu akabva platinum but this year 2015 azobva kuplatinum asi mwana wemucommunity mani ndikutenga mwana uchi umudhimbare mari yakawanda ifanira kutotamba bvari mudiki bvari mujunior aifanira achitambira muno achitambira Dynamos ari muno saka ichita semuta kuti unotenga vana wedu abva muno muDynamos tinomutengerawo abva mudhimbare saka chati kudhimbare chacho chii ini personally ndakutongoona kuti mukomana uyo anonzi memory muchirawo I think maybe foreign munoziva foreign inotikanganisa neniwo inogona kundikanganisa vanhu vanogona kuti madmino usatoita zvakati kana tiri kunze kwenyika ka sometimes hatione zviri paground ipapo ndomuregerera zvangu semwana saka because inini zvakatondibata nyaya yaJoji Shaya tese zvakatibata because ini ndoona unge ndotamba nevazukuru vaJoji Shaya ndotamba nevaning'ina vaJoji Shaya kukaita mariro kwaJoji Shaya ndinoenda ikoko saka ini zvakatongondibata kuti iye anombonzi memory muchirawo chii ichocho just because akugara kuEngland haana zvimbondibatsira zvinoitika mudhimbare mwana wedu zvoda tingamurasi asi anofanira kuapologiza mashoko ake aakataura because Dynamos ndecommunity yedu isusu yemubhari yaise kumfakoze kunzi ndimfakoze because apa George anogona kungobatwa nestress obva atongofa nenyaya iyi zvinogona kumubata mudhara because unoona zvitomushamisa kuti maitikirwo azviri kuitwa nevamwe vedu vari mubhodhi reDynamos mune kakutonzana kasina kuti kachidhimbare kaika kati kuti dhimbare yakatorwa yakaendeswa chii yakatorwa navanhu yakajekwa navanhu vane mari saka yabusiness haisati sport yabusiness dhimbare yabusiness yakajekwa navanhu vane mari saka zviro zviri kuitika mudhimbare hazvisi zvinofanira kuti zvichiitwa kana even constitution yavari kusenzesa haisiri inofanira kuti ichisenzere haisiri inofanira kuti ichisenzere hopefully nokufamba kwenguva ana Moses achite Moses chungu atokwakuwa kuita Moses chungu amona Dynamos pese patotira kugadzirisa zvinhu izvi tinomudedza uye nemukoma wake because munhu akacontribute mutimu iyoyo
munhu akatotengeswa kuenda kubelgium mari yake kasara mudynamos yakatosenzeswa nechimudynamos handiti saka munhu wechi anga asiri paloni kana kuti mwana wetimu wana David Mandigora mwana wetimu akatamba kubva majuniors kusvika kutamba first team. ndakaona nyaya yake munewspaper mai manje futi akatamba kubva ari majuniors edynamos achitrenera majuniors iko kwatiri kutaura ikoko number 5 vachizozotrenera parifaro kuseri kurifaro pakapaki paipa aizopindawo mufirst team. Saka David Mandigora ndewe mwana wedynamos futi. Saka nyaya yenyu inotoda kuti mutoonana pamwe chete. Titogara tiise musoro pamwe chete. Memori muchirawo watakuregerera. Handiti. Taura nehama dzako usati wamhanya kuenda kunewspaper kana kunyora painternet. Because unogona kuva wakagumbuka plus wataura. But hanzi pamwe mari yawo unopiwa yakakwana. Vanhu vese vanozviziva. Chaunofanira kuziva kuti vanhu vari kukudara ndovanhu vecommunity vacho vedhimbare vacho ndodhimbare yacho ndocommunity team yecommunity haisi team individual. Una kufunga nhasi unoda kuti zvakati kana kuti chaiwa team yecommunity funga uzotaura kuti zvakati unonguri kana wangotaura kuti ndingakaipa ndinge team yecommunity togara pasi hapana munhu asingakanganisika munhu wese anotadza togara pasi one family sedhimbare savanhu vemumbare tese tofanira kugara pasi towirirana zvatinowirirana. Inini in fact ne level e-sport yasiyana nezvedu zvemangoma zveclash zvatinoita izvi zvotopedza tavengana. Inini wai ndisina kunyatsogutsikana nezvaakataura semunhu ari kugara kuengland anofanira kunge ane mari anombopromota ana Thomas Mapfuma. I heard something like that. Munhu wekuti aikwanisa ngoya kunogongoona George Chaya ungomutaurira chichemo chake. George Chaya anowanika mubhawa anozikanwa kuti bhawa kunzi bhawa raanonoswera ndeiyi. But then packets of years anopaziva kuti zvinoitika ndinoona zvinezvi vakafanana nepane zvinezvi mamiri akaita dynamo mukuru anonzi Bernard Marriott ndiwo muraini naye makuseri kwemaraini kuti anoziva handiziva naye makuseri kwemaraini Bernard Marriott ndiwo baba Edison Lusengo kana aigara pamusoro avo ndiye chairman weboard. Kana Bernard iye achibudisa muromo wekuti haadi kuona George Chaya ivo vakatamba vese mumwe achibva muna aima mumwe achibva muna 40 zviri kutaura zvinhu zvichitaura kuti ndokupinda kuti vavengi vese vafana havazopindira vese vafana vazotaura because isusu mucommunity macho isusu vanhu vari muboard redynamos hatina kubatana. inini ndozvataimotaura nagava nyaya iyoyo yekuti I'm quite sure Bernard Marriott wachachagara mbari achagara mbari so he's not giving back. aiwa achada kuti isi ndo zvinoitika vanhu vakawanda if they make money akukurira mbari akabuda mbari anotaka kuona mistakes ese anoitwa nevanhu vembari akuita kunge he is not part of mbari or she is not part of mbari maiziya havatauri zvakanaka about mbari. asika unofanira kuona kuti chinhu chauri kuita iwewe ndechicommunity kumbari. ini ndorepresenta mbari ndotaura zvinhu zvembari mumwe munhu anotaura enda kwaifiridza handiziye nezvekwaifiridzaatingatauri nezvecaps kugrenora atingatauri nezveblackes kwaifiridza handisi caps akabatana nemufakose grenora nevamwe kwaifiridza ndini isi atinganenosvika totaura kuti tinotaura history yeblackes hatizivi hatisi kwaifiridza nana achford chimutanda ndoanotaura zveblackes ikoko kwaona caps ana joe anotaurawo zvekumufakose uku kwandirwa saka tiri kuti titi mufano uyu zvezva munhu anokanganisa asi kana une zvauda kutaurawo vautauri pane vamwe tichinzwanana topasana mameseji tonzwanana kuti ndezvipi kuzi munhu wari kudaroko pasina iye hapana history dynamos. izvo zvinto zvatinoziva last year paida kuitwa 5th anniversary yedynamos 5th anniversary 5th years silver yaida kuitwa yedynamos 50 years last year iye akaramba iye Joshua yakaramba zvinhu zvakamira ndiye akaramba zvinhu zvakamira zvakatotaura sei pasina Joshua isire dynamos itotaura sei pasina Joshua. It's because kangoatakwa ka yaiwa tinoda kuti last history yakatanga dynamos 1963 Joshua achipinda 64 pa 64 zvinhu zvayakakwena kusvika 1980 achitamba achiita 5 times soka saka kana sitadza kutaura munhu iye nezvake saka watotaura history dynamos ndikutaura memory. inini memory muchirawo ndakatongonzwa memory ndakatambira dynamos manje pandikuti iye munhu iye aramba kuti handisi kuziva ndakatambira dynamos aramba kuti history itaurwe ndoiye munhu akataura kuti history isataurwe dynamos 50 year anniversary
kusawirana kwaona Bernard Marinji amati haifaniri kuitwa kuzi nandiziwo ndakatambira Dynamos akaisa kumalawyers pakuti handati ndakafunda ndopakamiswa 5 years tichange kutaura kuti bhora munomu muZimbabwe muno muchibva murudhisha tichitaura kuti bhora ndicho chishaya choshaya anga ari mutimu ipi Dynamos itimu yekupi yekumbari ichiri kunzi Harare Dynamos yekumbari itimbare but still vaitrainera kumbare hostels kuchiri kunzi mbare hostels vaitrainera ine ichiri kunzi Harare nepabietia vanhu havazive kuti ndimbare yakabva kupi yakabva uko kumbare hostels havazive vazhinji Dynamos yakafomerwa yakasikanzi Harare ukwainzi kuti kumbare nakare kwakatogara kuchinonzi kumbare kuno kuchinzi Harare mbare isainzi Harare but anyways saka totokumbirisawo isusu kuti Bernard Marinji abatana nevamwe wake saka ngaachigona kuziva kuti achinyore kuti chaanofanira kunamata iye ndechekuti iye haafaniri kutora side seformer player tese tiri maformer players ngaatonamata kudai maformer players abatana tese taita chinhu chimwe chete contact yenyu muchandipa here kuitira kuti pamwe achada kutaura nemi phone number imemo munogona kumba ipapapo handipa nayo anayo phone number dzangu anayo okay haanadzo anytime anogona kufona anombofona ingona mutaurirana muchiwirirana ingoisaika kunoita mwana oda kukufonerai pamwe kunogona kuita vamwe vanhu vada kukufonerai vachiti mudhara iwowo inda apo wazowewo mushe bhozi uri mubvinasi zvako asi bvinasi sometimes inombobhadhara pano 0775 49 3217 dzokererai futi namba ye 0775 49 3217 thank you ndihenry charles kana kuti henry chari beef yeah the man they used to call beef kana achitamba bhora handichikumoresai hama neshamwari aiwa pick up to havafana wangu wese areas ka1 love ngatirambe takabatana timbare ndeyedu muno mumbari timu yecommunity hatifaniri kuregererana 1 love abo